wangu Junji akaona bebhi rake richifa kumadreams ake zvekuti zvakamurwadza akachema akabva mhanyira kubebhi akanoribvunzwa bebhi chii chaunoda ndikuitire izvozvi tite zvimasinhesi aunoda bebhi rabva ratini ndoda chikafu ande tinodya chikafu zvaiva zvekuti vasvika kuchikafu vaita kunakirwa vachidya chikafu zvekuti even timu raive kumashure kwavo boys raita kufinukana navo zvaiva bhova vabva ikoko bva vaenda unotamba magemu vaita kutamba magemu vachibreaka mascores vangu vaita kutamba makumba ari pasi zvekuti vanhu vese vakaungana vachida kuona boys vaibreaka mascores vabva ikoko bvaenda kune sini rekutesta strength bebhi ribva rati Njuzu bharo yanga nesimba bachikora masini score yabvaenda ku100 kumusorosoro zvekuti mupesa akatiza but gadbe pana boys vanga vachikora musini iyoyo vasvika kumberi kwako vakuona mamovie vachiona mamovie arisquiti iwe bebhi ribva ratanga kuchema iwe rabva rarwadziwa vapedza bhabva vasimuka vapedza vaipa moms inoclean vazoona mapills emari because anga iri lucky day ravo because bebhi rarachema vasvika paipa bebhi mufesi akumudza waona zvaitika movie zvazvo kuti mufesi afira bebhi but dai wanga uribewo bebhi rafirwa waita sei but inini kana ndafirwa ndaitofawo because ndairaramire mufesi bva atangwa but no haufe because mufesi akufira kuti iwo urarama zvikanzi maya ndoraramirei kana love of my life yafa inini ndotofawo zvekuti vakatsamwidzana kusvika padheni madhei amwe vabva azoenda kunoona profesa but ndandiri panapa wanga wajunje pauya panapa ndoda kuti undihypnotize ndionewo zvawaona mudhirimu mangu waiziva bhabha ahypnotize wafosa profesa uyayo abva atanga kuona masini ake mudhirimu paipa achibva amuka achiti handina kuvauraya zvekuti profesa akashamisika kuti unokuvauraya na zvikanzi don't mind waiziva bebhi rara nenguva yakarebesa risina kumbopinda mumvura waiziva rega rakupererwa nesimba vhara rigari mbopinda muswimming pool richingopinda muswimming pool richiburitsa musoro richibva rasangana neshamwari yemufesi wangu